Gift Ostallos wamuudza kuti aiwa is in aid alone Nelson Chamisa auya akazviramba akati aiwa vakomana vana Jameson Timber vana Amos Chibaya these they are not criminals. Vakomana vakangobatiwa nekukepchiwa nekuda kwokuti vari kungotaura chokwadi vachimirira the will yemacitizens emunyika yeZimbabwe. Saka masvikana muda togwa panapa naGift Ostallos wamuudza kuti aiwa ndiye asara akamirana Nelson Chamisa. Vamwe vamuudza kuti ana Jameson Timber nana Amos Chibaya vakepcha nethe regime. Kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tichipinda pahendo yaGift Ostallos anoyachiposta Amos Chibaya a picture ari in prison obuda nyora achiti Honorable Chibaya and Senator Timber are no criminals. They've been arrested because of their belief and conviction that Zimbabwe must be free. They bear the scars of fighting dictatorship. We cannot capitulate. We have to fight back. Hashtag free Chibaya. Hashtag free Timber. Hashtag free Avando 78. Ndo mashikwa trikona ari achiadvocate wana Ostallos achiuya achidemanda the immediate release yavamwe vake. Zvatiri kuona nezviri kuonekwa nenyika yese kuti aiwa makotsi panapa vanhu ava vatova corrupt noda kwokuti vanongocapture vanhu aiwa zvisina kana katsarukano. Munhu anyasi kuonekwa kuti aiwa munhu ari innocent. Vakomana vana Jameson Timber vaikommemorate the day of the African child vasina kana mhosva yavakanga vapara but they captured them. Vanoramba vachingopostpona their bail. Zvatiri kuona kuti they are suppressing mavoices ari kuenda against ivo ari kuenda against the regime. Tichiona vachitya kuaustiwa. Votidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu musano subscribe or like and turn on the bell icon.